Maniza achienda kumusoro kusvika tazolopinda mubenzi. So asatapira. Zviwa don't taura kuti hey matatu. Hayi mimakutu. Sorry zvenyu handi. Pamwe ndiri musatanist already bo. Because muri madofo. Bona matatu makutanga kuti taseko. Zvakafanana nezvinoita vanhu pavanoona baba Shero like anonzani Alec Macheso. Pakarukwa. Iwewe. Usafananidze baba wako. Usafananidze baba wako anomukira vachienda unoshanda kukanzo. Anditi kufananidza Nyamuziwa na Macheso. Kana baba wechidatsunya. Macheso is a legend, the superstar. Ukutarisa age ya baba wako Yehova, watarisa baba wa Macheso. Usazvifananidze, usapatanidze na dede wako anotengesa Cobra. Waisiya. Tiona mkambo yone kuti ona ndanyora. Yeo vatsembera. Aiwa musafananidze life yenyu ne life dzevanhu. Kufananidza baba wako Yeo Nyamuziwa na Macheso kuti ye Macheso arukwa. Celebrity chinopera. But matatu ekumeso akatoiswa way before celebrity. But matone filter one. Inga mukutomese mukubuda makato. Ndakatoizwa nsanda zvokutoti kana ndosikana kana sparks pa interview yaito chamsika kuti ndara. Mukaiswa matatu aya maiziva kuti mucheta mbiri ere. No, problem kuzifananidza. Baba wako wewe Nyamushishi. Na baba Alec Macheso nikutoa rukwa. Na iwe dwe. Mata kwenyu. Ndosha nanchi chemera chipasisha. Vanowanza bati. Do itori chidatsunya kaichocho sekuru. Mutaura zvamusingazi. Yes. Matatunda kuzadza unge wizi. Matatunda kuzadza unge wizi. Waudze vasandinetse please. Wanza esi. Zvinoshandira vanhu zvinovaita kuti vanzi hausidaisa vanhu. Boere. Adazvitsvaga basa kuti vazoshanda. Boere chibaba. Oyo. Sendinazvo isusu superstar. Besides that, zvamunoshandira imi usafananidze zvinhu Nyamuziwa na. 24. Waziya. 24 togara takato pakuti sendinazvo. Saka nditwa seiko. Pompi timpompi imba takanyika imba. Amuna uiona imba iyi. Kugara mukuku mutaura kuti ndodzetswa matatu sekuru. Inditenda atenga 10. Boomgate. Boomgate. Andori pa live mina nditosvika mamanya ndita nchikura chidzai. Ndakatenga 10 tsaka ndoita chi kadzi ndakamutengera mota uyu pagorogota. Ndakurora ndakarora. Inini ndine mposhovhongo wari wakakola ngale. Toya umwe. Wemenzi uroya umwe pano neko. Saka ndoitwei. Oise. Ndopopotera sekuru but iwe kutobuda une filter akanzi mukambo flambo. Watopopotera ndawedzera kutaza kutofara mata. Ndokupenga kaikoko. Oise. Stambo ayari kumeza ndakamaisa before film. Mari senza munoregerera. Waziya. Imimi aiwatina. Sasifana nzano tosafana nze nyama shisha. Mdara wako wewe. Nyamushongo. Na Macheso. Superstar. Angotorukwa chero 800 ameno. Ukambona mdara wao tani maband members mangani. Varikuru na 3. Murimbwa dzevanhu. So tambo wana kushamsika ni matatu aya. Amuchatozvione zvese izvozvo. Mangotaura zvetanzi yazvorukwa. Saka. Superstar. Nai. Papengwa. Musafananidze mimi na mwana. Ende kuzviona kwacho makatozozvionera pa stage kuti akarukwa. Ndowaona manje. Pakuti story bo, wakuti utongoziva hapana. Superstar yoneka to. Umonera uko. Ndoye kuti yoneka to tamweya. Weza ridim ndotongoisa mweya, ndotongosura ndoita mweya ngojamba. Sasifananidze nomwana. Nofananidza life yekumba kwenyu. Life. That's why we work so hard. Because you don't want to fit into reality. Ukiwa tumatu mtemo. Nziye chakazenga iwa. Yeah, well, shandre mari is money is too small. So we're working for freedom. Shingoita zvotoda.
Za usafananize kani matanyera nemunhu ukutano kubatisa makamera. Wazi? Ufananiza matanyera nemunhu anokubatisa makamera. Usadaro kasi. Yes, filter ya Russia zikona vanhu vanosvika 300k. 300k. Vanhu vatanga filter irori. Tango ndoroti wawedzerere. Kuedza kutofara kuti mawana zvimwe zvekuita. Kwa muti mune musina zvekuita ere. Friends, zvekuita munenge musina. Zada kuwedzerera mukwanise kuwanda zvimwe zvekuita. Tofananize baba nechigaba. Ndofuti vanhu vaikuti Tanzania uende ku UK ne Tanzania una criminal record. Makapusa munonyeperwa kuti mupuse, mukure makapusa mchipiwa tuma rules tusina basi. Ino ni criminal records but azvitanze kuita kudanzira burwe. Inoti mimi mune muzvipa. Man Marcus is actually an ex-convict. Asaka ndora katotanga ubuda pasina interview. Life haina formula. Aiwa. Vane zvakakura vachiudzwa zvekuti munhu atombodi kana usomboitawo review kurungoona zvakaudzwa ndizvo here ungongobriefa zvipi. Yoti junior hanza ndichaka kuti tsek newe tsek mata datsunya le munhu sekuru ndiya handisi ningirikini ke nini. Sorry munhu anoda kutaura manje ndogotozoita kuti aitisi masitapa murobo wangu ndikumbeta chikutsura mazuva ano ize taura usikira uchitaura mwanhu vakatofa vabva ndorova Chinese wake up. Saka tatisusu matatu tiri kuwedzera matatu ndakuzadzawo ngewizi ngazipuragani nefesi yasauro vakamutuka se ndo zvaari kuda chereka kuda kwari wakuza fesi yasauro aiwa ndo zvaari kuda. Sauro anoreva chinhu kwaari Spraga kwaari chero akatobuda ari Sauro kana atori Pauro asauti atobuda zvaari kwaari akamutarisa Sauro pamwe atori pa stage paanobva totapa unomboziya here kwaari zvoenda zvinoreva utsona marondo zvipenda wega takana waya chaiyo pakuti kwauriwo zvese zvimekachi. Plus the world is changing akomana mutange musiri matuke ese kwanambwe fuck off man. Angotobuda ari Pauro izi asitori iyo ngodota bude but azvina basa basa ko uriyo zvese zvimeka sense. Ndikaudona kuti kwamuri futi kungoda ngojaja muda kungozvipopotera tu Jayz zinotera makutotedzera matone filter makutoisa otumatadu amsadaro. So fananza life yako inini njani tori mpostori waziya but usado fananza life yomba kwenye kubatira zvinhu padenga ne life yamwana waziya. The world is changing. Ndobola kuti muri madofo kwaona mna matatu akuti musatanist kunoti vanhu madofo waziya kuti exposure yakakosha here pamwe pacho nangu atatu wanzira dragoni yakunzwa karomba amsati mamboona game of ukaromba manje watuziya ziso randiri kuisa ziso pandiri ziso rimwe randiri kuisa airo ziso iro pakuti ndo zvamoda movhunduka zvisina basa ndokudatsunya kaiwo unomna nematatu ako baso njavha ane matatu but the prophet muhombe ngambotase price abase waisa plus matatu ayo mbotasa kuti anta mari bezi asikatuka waisa kana kuti fatu exposure yakanaka weze exposure cheche ngooniro zvinhu ngokuroni weze taroni mafungo kuti manje munani tatu anoroya tenisa fana wako ndati wafana wako avo arikubva unotenda chingu wafana wangu avo varikutobva kutobra guns in real life wafana wako vanopenga vanokutera one spinner one T1 and a sizzler wafana wangu avo China yeah man yeah triple life and kicking man Mumende bende one China one T1 one spinner yeah man kuvaka takavaka boom gate director spinner woyo wagwan
vana chidai saka ndotadzaiswa nechi matatu kuvaka takavaka kudii takawaziya isipika hatina kuvaka imba takatenga waziya iye ndiyamadhamu yatiri kutotyairo hedu mpombi yababa iripo hayo iyo irapo iyo saka ndoita sei mwana ngende uyo arapo uyo padena saka tutadza nekiswa apachisa zvekuita ndavhunduka apa ndakuvhunduka mukambo miraone security iyo sigermany chepad iyo andozvamoda iro saka ndakuisa kumatatu wanda zvapera baba vari kushanda oziya ndofanira kutonyora kana kuti indofanira kutonyora kuti kana kavara kuti mhata pamhanza tiri kutaurira zve uyo ndindende all the way from Chegutu funga kuti mnanitira mnanopenga hatisa zvekuita sei ndende man kwakatsamwe yomposho vhongo yembwa uyo mwana ngende uyo mukuru webendi ndiye muridzi mukuru wechi mwana tanaye saka tatadza neiko kuiswa matatu mwana wacho taura tomisochi mukuru webendi achiri mudiki kopa kuti tinotinja zvinhu zvamunoshamisika nazvo waise exposure hamsakufananidze yakomana chigundu 24 tashanda tikusenza straight saka ndofanira kutonyorwa kana pamhanza kuti hata wakuenda ari kutouya because that fucking aiwa ndikudzoka ndorongopera dzangu vanhu in view tasaoni ichi kochi chamuka chibaba aruswage wagwan mdara wagwan otitaurireyo kuti ngenge zamkambo chiko mdara muba umuka matsamwa mwana ngene ntomisa ndovanhu vanoti munoita sei mukasaiza ndo vanhu ndakumumamisai baba iyoya baba irapo iyo full buying catering pateni saka ndoitadza next quarter 2 indichipedza mota tasadza mugaraji chichi malota achichita masaji riripo kagaraji maona ndikuya mwana ngende sori zvenyu nawa garaji kusengera kazara garaji kusengera sei